zenyika hapana chavanobudisa zvimabhishopu zvazve zviri kungowesto kuda kungotsvagawo relevance kumapoliticians. Yes. Nekudya navo nekupuwa mastands ndo zvavari kutsvaga. Problem yedu iri much deeper zvavari kuita izvi. Ndakati dai vandideedza inini. Yes. Ikinzwaka zvandiri kutaura. Yes. Natsonditarisisai imi vari munoenda. Dai vaita sei? Vakudeedza. Dai vandideedza ini ndavataurira kuti nyaya iyi inotongwa sei. Ini ndine mazwi akatobva kuna Mwari pamusoro penyika yedu. Ende mashoko acho andinawo kana ndikavataura havatende. Ndazviri kudiwana Mwari pavarika. Makunun'unu maudza moyo. Aika. I'm not joking. Do you know that I really wrote a letter to President Mnangagwa? Yes. 3 months ago. And I went to leave it with his advisor. And he promised me that he was going to deliver that letter to his house. And I'm sure that he received that letter. In that letter, last night I was meditating on those letters. I wrote a letter to President Mnangagwa, President Mugabe, on the 5th of June, 2017. He didn't respond. He snubbed me to his detriment. And this time, 3 months ago, I wrote a letter to President Mnangagwa. He has not yet called me. I'm thinking of publishing those letters. Ndikufunga kudzipublisha. Ndinoda kudzipublisha nemadata adzo kuti vanhu vagoziva kuti hatisi kutaura zvinhu zvikungofungwa navanhu. Yes. Vamunangagwa handina chandakambotaura mutsamba, ndakangovati ndine mazwi akabva kuna Mwari. Kana mukandideedza ndokutaurira, ende ndinawo mazwi iwayo akabva kuna Mwari. Kana mazwi iwayo ndikavaudza havambozviita zviri kudiwa nemazwi iwayo, nekuti zvavanoita neunhu hwavo hazvigoni kuita humble himself to what God wants. But that is the only solution that our country is going to need for things to happen in the manner yatiri kutarisira kuti zvinhu zvifambe. Hazviri kudiwa hazvisi, but dialogue haina chainoshanda. Because if you are dealing with a person who is possessed, what you discuss, he discusses with you something that he doesn't mean. And after the meeting, he goes to do the opposite of what you have agreed. In order for you to make a dialogue, you need somebody who is sober, in his right mind, yes, and free from demonic influence. And we don't have people. Our pastors, our bishops, they are possessed by demons. Our politicians are also possessed. Yes. Maria vakatotambisa vachita breakfast here. Dai vakatogadzira road kana half meter zvayo zvaitove nani. Ndikutaura chokwadi. Ndikuda kuzvitaura kuti musaise tarisiro pasina chiri kuzobuda. Yes. Kuitira kuti kana zvaitika muchati akambozvitaura murume uyawo. Apachobuda. Chiri kudiwa hachisi kuti vanhu vaende kuna Mwari. You know, the bishops, Pastor Maranga, they want to gather politicians on one place. And then they say, let's pray to God about Zimbabwe. That does not work. Yes. What works is for politicians to gather so that they may hear the words that God has sent from heaven. Amen. Chinoshanda panyika panapa akusi kuungana kwevanhu votumira mashoko kuna Mwari. Hazvishande. Because pamunotumira mashoko enyu anenge ari wrong futi, because hamuziva nena Mwari wacho, you don't know how to address him. Chinoshanda ndechekuti muungane moudzwa mashoko akabva kuna Mwari. Manje mashoko akabva kuna Mwari manje amuawane kana musati masangana neanozivana naMwari. Amen. Zvechokwadi chokwadi. Mashoko amawane. Sate tiri pano zvedu kana vakasatideedza kuprayer, even dai vakatideedza still ndaenda. Because handideedzi kuna politician, hakuna vhesi yakadaro. Politician ndotomudeedza inini kuti yaitoonani. Sezvo ndakaendesa tsamba kuti ngationa-nei. Ini ndinofanira kuti ndaukuonai. Kwete kuti ivo vatida kukuona, vanogada kundidini? Vanei chavanonditaurira. Havana china upenyu chavainacho. Yes. Ukuona pana nyaya. Saka kana mukazvikudza mukati hatingateerere munhu mudiki akadaro, regai kuteerera.
asi mune chikukwarira mukati tazvandotaura ndakabata maiki kudai ndozoitika. Nyasha dzakafanana nenhumbu. Taura ari pasaidi pako kuti nyasha dzakafanana nenhumbu. Kana mukairamba kuti hana nhumbu ari kunyepa, kana iripo inoonekwa. Unoona lezo kuti murambe kuti hana unongoti chirombo chakaichocho iripo nhumbu. Hadzirambike nyasha kana dziri pamunhu. Zviri kunzwika? Ende nyasha hadziwanikwe kana maakudzwa zviprofita. Aiwa, zviprofita ibenefiti yenyasha. Nyasha hadzisi muzviprofita. Nyasha dziri muvhangeri. Vhangeri ndo rine nyasha. Kana manzwa vhangeri manje ndo dzinokuratidzai padziri nyasha dzacho. Yes. Wazvinzwa? Hadzitangire kumaprophecies. Maprophecies imanifestation yenyasha. Nyasha dzinoonekwa pavhangeri. Mukanzwa vhangeri munobva maziva kuti uyu ane nyasha dzaakapiwawo. Ndopaanozokuti Mwari ataura neni achiti zvakati. And my politicians they are very proud and very arrogant. When you want to tell them what God says, they don't want. They want to call you when they feel like they want to talk to you. And they will say to you, man of God, pray to your God. The man of God does not work for the politicians. He works for God. So he cannot get an instruction from the politician to pray to God. No, he will have to give the politician an instruction obtained from God. Saka order hiyo yokusvikira yakuremekedzwa inenge ichingori njada njada mangwana njada njada mangwana. Hazvichinje. Kusvikira vanhu vakuti no ngatiteererei zvinodiwa naMwari. Ngatimudedzei timubvunze kuti iwe Jeremia iwewe Jeremia iwe Paulo iwewe chikepe chinosvika here ichi kuRoma ichi? Urikuzwa nawecho? Ndokononge ndiri musungwa zvangu muchingoro chenyu ichi, chikepe chenyu ichi, handisi muridzi wacho, imi ndimi varidzi vacho. But mukasataura neni manje munofa meze. Inyasha dzandakapiwa hadzichinje. Dai Mwari aida kudziisa kumunhu akura, dai dzakapiwa Mugabe. Noza maturity zvayakaita. Vanhu vakati maturity. For mature leadership. Ndobva vaisa age, vakati age ndo maturity. Ona mistakes akaitwa naMugabe. The mistakes that our former president has committed are more than the good things that he did for this country. Yes. The things that he did to help build Zimbabwe are less than the things that he did to destroy Zimbabwe. If the truth is to be said, that is. And within 6 months of the new dispensation of mature leadership, more than 20 people have been killed in the streets. So much for mature leadership. The benefits of mature leadership is death in Zimbabwe. Yes. Mukapuwa mature leadership munofa muri mudzimba dzenyu. I know of somebody akapfurwa ari mumba make. Akandivhura door akati handivhure, ndobva wapfura ari mukati imomo akapfurwa gumbe. Bara rikabuda nekusero. Hapana zvaangaita. Kungove muZimbabwe chete imhosva. You can die anytime. Yes. Akafira kuti ndiwe muno. Saka hapana mature leadership. Hapana mature leadership. Panturine manyuwa leadership. Zvandiri kutaura zvotyisa. Izvo zvandiri kutaura zvimwe zvezvinhu zvandaifanira kunge ndichivataurira kuti Mwari ari kudei. It's true. God
God has got things that He has said concerning this country, a lot of them. And I'm not going to divulge a lot of information. I still hope that one day this current president is going to give me an opportunity to tell him what God wants regarding this nation. If what I know, what God wants to happen in this country is not done, there is not going to be any changes that are going to affect the lives of the ordinary Zimbabweans in a positive way in Zimbabwe, in the dispensation or in the era of this presidency. Nothing. I told you some other time why these leaders are not going to bring any development, any progress. I told you, I'm not going to repeat that. But coming to the issue at hand, we then wandered into the politics of Zimbabwe because the current leaders that we have so far, both in the ruling party and in the opposition, they are so keen on talking about Bible, scriptures, God, Jesus, Holy Spirit. Something that President Mugabe was not going to be doing. He never spoke much about God. He made his mistakes, but let us give credit where it is due. Our president never spoke about God wearing a ZANU-PF cap. President Mugabe never spoke about that, which means our leadership is degenerating into more blasphemous practices than it was before. This current leadership is worse than the previous leadership. Yes. I told you the day that they forcefully took power unconstitutionally, criminally from President Mugabe. And that is one of the other issues that God said, I have got to talk to him about this issue. I said, takapinza ngozi mumusha, takazvitaura. Yes. And handisi kuzomira kuzvitaura, ndichazvitaura futi, charamba chizvitaura. Kuti hurumende yakavhoterwa ikabviswa nechisimba, ingozi yamapinza mumusha, iproblem. Zvisinei nekuti mabvisa haachadiwa nevanhu, but mabvisirwa akaitwa Mwari hazvide futi. Imhosva yakatoparwa pamberi paMwari. Iyo iyi. Yes. Handidi vaMugabe kuti dai vanga varamba varipo, vangadai vakabva kudhara, ndakambozvitaura kuti vakapererwa nenyasha, but mabvisirwa avakaitwa haana kunaka. Akabviswa zvechitororo, akabviswa nechisimba chikuru chakaitwa muno misha. Hapana legitimate leadership ipapa. It's a criminal leadership yatinayo. Yes. We have got a criminal government. Kusvikira yagadziriswa, vaMugabe vagarwa navo pasi, votaurwa navo nyaya yechotongwa, vanhu voyanana, inotori chigamba chiri pagemenzi rewaiti chakatosvibisa hembe yemunhu. Icho chichi hazvina basa kuti hamavadi zvakadii, mabvisirwa avakaitwa, Mwari haasi kuzvifarira izvozvo. Yes. Saka inyaya dzakawanda dzakakanganiswa nedziri kukanganiswa dzichada kuti dzigadziriswe God's way. Zviri kunzika zvandaura? Yes. Yes. God's way. So let's go ahead. The leadership is abusing scriptures like everybody is doing, because God has deprived them of an opportunity to understand what God intended in His writing the Bible. When He wrote the Bible, He had an intention. God is the one who wrote the Bible. Amen. And the people of this world needed to hear from God. What is His message in the Bible? So when we talk about the 7 seals, we are talking about God's encryption code. God encrypted the Bible. So you have got to differentiate what people think, what people want, and what God says. Zvakasiyana zvodiwa nevanhu nezvinodiwa naMwari zvakaita sei? Zvakasiyana. Vanhu vanga vakunoti Mugabe vaende, saka vanhu vakati mabvisirwa ava hazvina basa kuti vabviswa nechisimba here, as long as vabviswa. But Mwari hazvide izvozvo. Mabvisirwa ava akaitwa haana kunaka. Imi makazvifarira zvenyu muchifunga kuti zvinoita nani. Iye zvino makutoti dai manyora tsamba kuna Gushungo kuBlue Roof kuti Gushungo hamugoni here kudzoka. Ndofunga muri kuzviona kuti vava vari nani. Nekuti nguva yaGushungo chingwa hachina kumbosvika pa$2. Hachina kumbosvika pa$2. Hakuna musoja akamboridza pfuti mustreet vaMugabe vachitonga. Asi zvamboitika izvozvo. Ende iye zvinezvi vanhu vakutanga kuona kuti vanenge vaitaura chokwadi kuti ndiri kushayawo kusiyira. Yes. Vaitaura chokwadi. Yes.
pandakanda kuda kuvapa mhosva ndepe vakanga vaa kuti vaida kusiyira vasikira mai ndikati muchisiya munhu akadzongera kudaro here aiwa tiri zvinhu zvakadaro munhu anobvikiswa bhutsunari tina mavhungo kuti dhizi robuda mutombo ndiye angete purezidendi yeye aiwa tiri zvinhu zvakadaro itai siriyasi kushungu tipewo munhu anonyatsogaya murume uya so nai makambozviona izvozvo hativengi vanhu but munhu ngaapiwe paanokwanisa kana achikwanisa usabhuku munomupa usabhuku mumwe akwanise usabhuku momupa uvhidhiko mukamutora kuvhidhiko mukamisa kudenga uko mucharura nekuchema munongozvora kuti uyu takamisa pasingakodzero kana zvikasataurwa asi zvoonekwa zvino kana wazotumwa naMwari hauchike munhu manje unotaura wakatarisa kuchinjikwa haunoomotya. If a land does not have the voice of God, it is a cursed land. Yes. Zimbabwe was supposed to count itself blessed. Amen. Because there is one person in Zimbabwe who hears from God. And that is myself. Yes. Aripa kujeperai. Kana kutaura chikutendererai nekunyara. Kana indakamira pano ndonzwa Mwari. Chokwadi. Kana mukasazvida henyu rambai. Asi chokwadi. Chokwadi. Kunyange zvazvo zvinotaurwa naMwari musingazvifarire asi zvinoitika makatarisa kwenga zvakataurwa zvinezvi. Yes. Kwenga zvakataurwa zvinezvi. Mwari anotaura but anotaura nevaanoda vaakatuma vaanoshandirwa navo. Yes. Amai vakabuda mba vakanopomba vakanoitirwa mwana nemumwe murume baba vobudawo unoita vakadzi vaviri kubasa kwavo kuhwange kwavanoshanda kana vagara pasi kuti mukadzi wangu ngatichiwirirana naye tidzokere kuita vanhu kwavo ngatidzokere pamusha pedu havagoni kuti let bygones be bygones vanogara pasi mabygones acho ambori manyi amo kuti mabygones zvinyi zvamakaita hangatisiyane nezvekumashure zvii zvekumashure zvacho hazvekuti kandakamboenda kunhingi kuzvishavane ndikanotora mumwe mukadzi ndikaita vana ikoko iwowo ukaitawo zvako mukazoti zveizvi nebasa rezvandakaita zvine basa ngatizvitaure wakaitei ndakaitiswa mwana nemumwe murume unzi wakakanganisa ipapo indakakanganisawo futi saka kuti titange musha wedu zvakare togara pasi mumwe nemumwe obvuma zvaakaita. Yes. Ukona pana nyasha saka haugone kuti let's move forward, let's forget the past. No, it's arrogance. Ari humble hati zvakaitika zvakaitika kana uri wakazviita katizvitaurei. Yes. Wakaita sei wewe ndakaba zvonga ma-elections ngatiti wakaba sei taura kuti wakaba sei pada kutaurwa futi ipapo. Yes. Wakatumani kuti ube ndakatuma kazvangu ningi ngauya apa iwe wakatumwa kaiwe toitonga nyaya yacho toti ndo zvakaitika zvadikana pakakanganiswa ngatichiitai move forward. Amen. Kwete kuti baba vanomboenda vanogara 3 years kunzenza wodzoka kumukadzi woti ndadzoka ngatikangane zvekumashure timove forward. Ivi baba ivi hazvidaro maamusipo panavo ngatitaurirane kuti maamuri kupi. Yes. Maitei mari yenyepei yaishandei vana maiti vanodyei andakakangaza mukadzi wangu ngachingokangana zvapera kanoti asati zvapera maigara nani. Saka leadership kana ikasagara pasi kutiti pakakanganiswa nani zvakaitwa sei vanhu vobvunzwa kuti munoda here kuregerera uyo kana vakati kwete hatisi kuda vane right iyoyo ndavakakanganisirwa. Haugoni kuti vantu motondiregerera chete ndokupai kamari akuudza kuti forgiveness inotengeswa nemari ndiani. Unofunga kuti vanhu vakapfurwa vakafa pane mari inovadzosa vanhu ivavo? Hapana mari inodzosa munhu. Hapana dialogue inoitwa. Ava vama kuti mabhishopu vari kuita dialogue zvigure imbavha dzevanhu marabishi epamusoro vana guti vana mutendi ndechipi chimwe changa chiriko futi chekuzecc zvimadhara zvezvi marabishi evanhu dai vanga vari vanhu vaMwari vangadai vakatanga kutaura nhau yekuti makauraya vanhu
Mwari haasi kufara. Chinhu chisingadiwe naMwari kudeurwa kworopa remunhu. Yes. Hakuna munhu waMwari anomira kutaura nevanhu vari kuita zvinhu zvakadaro oti ngatiite dialogue achisiya rufu rwevanhu. Hakuna munhu waMwari akadaro. Chokwadi. Vari vanhu vaMwari vakatomboti zvemapolitical problems enyu toda pasi. Ngatimbotaura ini nhau yekufa kwevanhu. Hakuna chechi inotaura zvinhu zvakadaro ichisiya nhau dziri pahana pasenta pemoyo waMwari. That is nonsense. Hakuna munhu waMwari anodaro. Dai vakandituma vakandideedza ndakamira paya ndaitanga nekuvataura kuti imbotangai mambomira zvedhialogue mumbodhila nenyaya yekufa kwevanhu. Chii chiri kusaka vanhu vafe? Ari kuisa maorders kumasoja ndiani kuti vapinda mudzimba dzevanhu vachirepa vanhu vachikanda matiye gasi mumba muno makazara amai nevana nevakadzi vakazvitakura. Ndiani ari kutuma masoja kuita zvinhu izvozvo? Kana zvisina kutaurwa izvozvo zvichitongwa hakuna dialogue inoitwa. Munoreva here kuti maproblems ari kuitika kumapoliticians ari more important than vanhu vamuri kuuraya. Muri kureva kuti kunetsa kwepetrol kuri important kupfuura vanhu vakafa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna munhu waMwari anotaura achiita zvaitwa tunetudhara tuya. Ndakanzwa Asha ndikati dai zviri zvivanhu zviri padhuze ndezviro mbama zvese. Wapenze vanhu. Chokwadi. Uri urohana guta. Kupfeka kasutu kumisa kadundundu so kuda kunoswera nemapolitician vachidya chikafu chemahara. Ndozvinoitwa basa rechechi izvozvo. Chechi inomira to defend the voice of God, yes, the word of God, the principles of God. Nyaya yekutanga ida kugadziriswa munomu ndeyekuti we have got a trigger happy leadership. That's a problem, a serious problem. And I've said it before, when a government begins to kill its citizens who are not armed, it becomes a terrorist government. Yes. And a general comes out and says, vanhu vakaba futi ku amari, vakapfeka vakaba uniform vakanouraya vanhu. What kind of soldiers are they? Fools. Yes. Those are fools. But let me tell you, hakuna anobuda munyama asina kuzvidavirira. Ukadeura ropa haufe usina kubhadhara nekuda kwezvaunenge waita. You will see. Hakuna anodeura ropa remunhu akabva panyika pano asina kutesta punishment yake. Yes, yes. Enda muBhaibheri unonzwa kuti Joabhi paakauraya Abhineri yakapera here yakadaro. Enda unoibvunza kuti yakapera here yakadaro. Haana kufa Abhineri. Abhineri akaurayiwa Dhavhidhi akati handa kufara nazvo. Joabhi akauraya varume vaviri vakanga vasina mhaga. Akatotaura kuti Joabhi akauraya Abhineri, murume anga akarurama kumudarika. Joabhi akauraya Amasa, munin'ina wake mwana wamainini vake mwana waAbhigero munin'ina waZeruya vakaurayiwa naJoabhi. Akamubata ndebvu akadokukisa so achibva aisa banga mudumbu maAmasa. Amasa